Kweduno mabuja madokachere kumativi mana onyika opasi rese inotadokerera zviri nani. Tikupai nhau dzanyasi zuva rochigumi nonhatu mumwedzi uno wakukadzi. Tikutanda tiri panorwadza panodzimba panoita kuzvimbira chaiko mumwoyo. Ipapa nyasi kwedu chaiko. Wamwewo watsano wafumira hawo kuenda kogwarasha vanhu vanosvika 24 mumugwagwa unobva Masvingo uchienda Beitbridge. Ipapa paita kunyangariwa manduwe bhazi raIrban Connector apa riri kuita kudando patollgate manduwe rakaringana netollgate kudare kuenda kudhungana noGonyeti. Idi paita kunyangariwa vanhu wapfa wakawanditsa tikurwadziwa fani. Ipapa tikutotenda kuti hurumende kuburikidza naiva Munangarwa wabva wandoti iri disaster ronyika yese iri rekai tiite kudando. Tikundoimba kuti vanokona kubatsira mhuridzo dziite zviri nani. Tatoona motika dzoDoves dzinenge ndo dzapiwa basa rokuti dzitakure vanhu wapfawo zviite zviri nani nokuvanhadzira kuti vagoikiwe pakanaka. Manduwe pakanyangariwa. Idi kutekaira mugwagwa mumu itai kutekaira zvisvinu. Mureke kugoita kunge vanhu vakabhejeriwa nekutoti kumhanya kunge hachi kusvinu asi kunoda zera kunoda maitiro masvinu. Pakanyangariwa chaiko. Mweya yapfai dai yazorora murugare. Nyasi Christopher Mutsvangwa afunga kuti rikandiite mureketo nana Kadzetape achiwanyepa kuti kwai aiwa inini mugwicho wangu paagosungiwa paye vanhu vakaita izvozvo ndimunangarwa ba wamwewo wanhu wakaita kuti zvidando nokuti waida kuti inini ndipesane namunangarwa asi azobva anakidza paabvuma nokutsinhira pachena kutoti ivo vakuru vehurumende vanoita basa rokuchinja zvinenge zvaitiwa nomutemo wekumatare nokutoti agototi wamunangarwa ndo wakatozouya konunura mugwicho wangu kubva mujere maanga ari nokutoti kumatare ikuku kwakuri kunetsa asi wakazviita nenzira yekuti vanhu vareke kugoreketa mazvoona kana tichiwanyepa mazuva ese vanomira kutsimudza manja kuti aiwaba inini ndinozviita ba asi ipapa wakubvuma manje wakubvuma wasingazivi kuti vari kubvuma. Idi zviri kuti bvuu pachena zvese tikai tirambe takazviringa. Ipapo tinomachakairi anga ari kuchakaira mhanduwe kutadza kureketa zvinhu zvisvinu kupedzisira azoti kwai vanhu vari huku wingidi vamwe vadoketa vari kumuseka kuti ihungu yawingidi chere kana kuti zviri kurevei mhanduwe unoita kuona kuti zvaari kuverengesiwa zvizvi zvaanoita kunzi iwe verenga izvi kaverenge izvi ndozvacheba zvaari kuerengazvo. Aiwa rekai tione kuti zvinopera sei. Tikuramba tichitenda ipapo kuti dai waramba wari kupfanyana kudando nokunongedzerana kudando panozondoita basi pachinoti bvo kubvondoka tosekerera hedu ana mhanduwe. Rekai tirambe takazviringa. Iwo wamunangarwa nyasi wanga wari kusenza waisa Albert Mavunga kuti kwai Albert Maungayu ndiye akuiteedzera gurukota anoringano zvokutongewa kwematunhu asi ari munhu ndiye anoringano zvomakanzuru pabodzipo nana mambo wanotonga akaisapo Karebhu Makwiranzou ndimhanduwe waisiwa kuti waite muteedzeri wegurukota anoringano zvomigodhi kwai wari kufanira kunge wari ndiwo wanoringa zvinochokuita nooiri nomweya wogasi pokare nozvimwe zvikutsvakiwa kuti zvicheriwa zvakakoshera nyika ndozvipi. Rekai tigoona kuti pane chazvichachinja chere izvozvi kana kuti zvinenge zvidini. Wadando wamunangarwa wabva wakwira kandege yawo wakati aiwa ndaenda rekai ndiite kumbeyambeya kwandakajaira kuritaira mhanduwe vanokuwanza. Ipapa waenda kumusangano weAfrica Union kuAddis Ababa. Ipapa wari kuringira kuti wagoende kovhotera heno kuti wachavhotera iye Odinga kana kuti uchavhote hwani nokuti kuda kuisiwa mumwe munhu kuti aite ndiye sachigaro weAU Commission. Tinenge tichikunyepai zvinenge zviitika
Kuenda kwaMnangagwa kwasiiwa kwakabatiwa matomu naiye Kembo too hard more hard. 2 cups pakaita kunyangariwa. Hino kuti hwendo huno anochereka kana kuti anenge achindoti ekanda achienda akadando. Tinenge tichikunyepai kuti zvikutekera sei. Iye Mohadi anga ariko kugoromonzi kweduku ari kumema kuti mugodhi weProspect Lithium ukutekedziwa sei nokudidi. Warumewa idi ona yawe rekai tirambe hedu takandoringa. Kanzuro yeguta reHarare kupfika kwayagweita mvura kuvanhu vanogara kumadoka zuva koguta. Mhanduwe kwatoisa vanhu vanoda kusvika miriyoni chairo pakanyangarano nyaya yomanyoka okorera. Kana vanhu vari bemvura zvinova zvanetsa. Wapwera vari kuenda kuzvikoro vari bemvura, kuzvikoroko kuri bemvura, vanhu vari kudzimba vari bemvura. Mhanduwe idi zvinoita kuhwadza. Tikuramba tichindoimba kuti zvinochinja makuno kuno yano. Tinenge tichikunyepai kuti zvikutekaira sei. WaMnangagwa waisa mudzimai akanga mbori kumapurisa ari komishina Eva Muliro. Eva Muliro aitiwa ndiye mumiriri weZimbabwe kuUnited Nations kuGeneva, Switzerland. Ari kufara kani kufara. Unobva waita kuona kuti WaMnangagwa wano vanhu wavo idi. Rekai tigoramba takaringa hedu kuti zvinopera sei. Tinenge tichikunyepai kana pano zvimwe zvinenge zvaitika. Apawo kwagoburika kutoti kune vamwe vanhu vakanhadzira mapepa ari kutendera padande mutande. Gonzi tikuda kuita kuratidzira kwokuvhara nyika, kupfika nyika yese. National Shutdown March, musi wokupedzisira womwedzi waKurume. Mabuja apo rekai tizvione kuti ndizvo chere kana kuti zvinenge zvichitekera sei. Tinenge tichikunyepai kuri kufungidziwa kuti vanhuwo vari kutsigira chivenga. Tinenge tichikunyepai kuti zvikuenda nopapi chaipo. Kuhange nyasi wanga wari kufara kuchivhuriwa nepfenyuroka yoredhiyo Mhanduwe Wireless inenge ichireketa nomutauro wochinambia ikweyo. Wabi yedu zvavo kwedu nomabuja. Heno kuti zvedu zvichaitawo rini. Tikuda kutoti dai wariko kudare reparamende waitawo kuti mureketo wedu uyu, mutauro wedu uyu uzikane Mhanduwe kuti uripo pamutemo, bumbiro romutemo chairo. Ndizvo tinoda kutanda nazvo. Tozoita hedu zvinotifuniro zvokudidi tichiita zvese asi tiri kuzikanawo kuti kuno mabuja. Mbane asingazive mapuno, mbane asingazive muriwo watinorima kuti wakakura kunge nzomba. Mhanduwe idi nobuhwe ratinojaria, mbane asingazvizive, vanozviziva zvese. Rekai tigoramba tichiringa kwazvinenge zvichienda. Apawo izvezvi Muturi Ncube agozobvuma kuti wakomana, nyika yedu taita zvino zvokuti tikwanise kuseenzesa mari ibodzi. Apa unobva waona kuti umwe ari kudhonzera kumarijo, umwe achidhonzera kumanzere, nokutoti nozuro uno chaiwo bhangi ronyika rakapa kuti kwai vanhu seenzesai mari yomunyika basi. Apa izvezvi wakureketa kuti aiwa tichiri kuzvikona. Unobva waona kuti rerere Mhanduwe uyu ari kudhonzera nekoko, uyu ari kukakata nekoko. Idi ibhasikiti ratizirai rinoramba chirukiwa richirudunhuwa, richirukiwa richirudunhuwa paribe kwetinoenda nayo mapfene aya. Kambani yoBDO yaigototi aiwa Zimbabwe ndizvo chaizvo zvairi kureketa kuti inogoridhe rinosvika matani mairi zviuru nomazana manomwe omakirogiramu, 2.7 tons pachirungu. Rekai tione kuti ndizvo chere izvozvi. Tinozvitemba izvozvi. Kana zviri zvowakuruwa, totemba tatozombwa vamwe vanenge vachireketa tusvino. Toringa hedu dziri kuitika ipo pasi rese. Kutandira muDRC, kwai DRC ati kambani yoRwanda tiri kuida kuiona munyika medu. Zviri kuramba zvakaita kuita kuringana chaiko. Paribe chizvino. Rekai tigoramba tichikunyepai kuti zvinenge zvina nopapi. Apa kwai kambani yoRwanda ndiyo ngeri kuita kumhora mari nevanhu vanga vachiuya muDRC nokuti yange yakaita kubata kusosa chaiko. Kuno apa kasosa kasoserewa ndiko manje.
rekai tione kuti zvinoenda nopapi izvezvi kureketa kuno South Africa. Aha, mitumbi wamasoja agumi novana wakapfuriwa wakapfa kuDRC aipuwa kumhuri dzomasojayo kuti dziende koika pakanyangariwa apo pakanyangariwa zvinorwadza ipapapo kare. Iyo nyika yaSouth Africa inyaya iri kuda kutonzi nhadzirisiwe kupfuura zvimwe zvese. Kureketa kuno munyikamu inyaya ana bambo asingaboyeke panokura wapwere wawo. Izvezvi kwai wapwere wanosvika 40 kubva muzana, wapwere wanokura wari bana bambo pasaiti. Orerere mhanduwe, unoita kusaya kuti kohonai vanhu vachiita kudando. Mudiro tinoita vana wapwere weduwa wosaya kuti rimwe rinondoitisa wapwere robva ratekaira kuenda kohoko kuita kudando. Zvakaita kuoma. Wagongwena chere inonzi inoyamwisa baka kana kuti inodii. Unoziva kaa kuti pano ropa rangu papa uchindochengeta. Kuno rekai tione kuti zvinopera apapi. Tikuramba tichiimba kuti hurumende yacho inochinjawo maitiro. Izvezvi kureketa kuno weUnited Nations wari kufara watorova manja kuti aiwa South Africa mutemo wamakaisawo kuti muda kutora ivhuyu musvinu dai matoramba makadando. Tikati kam ndo tuzvinuka tusiri kudiwa naAmerica utu. Tikai tione kuti zvinenge zvienda papi ipapo, asi tiri kuramba tichizvitenda. KuLiberia mutungamiri wenyika ikweyo Joseph Boakai agototi wese wakuru wari kusenza muhurumende waribe kutinyepa kuti zvinhu zvavo zvavanazvo nozvipi mbomirai basa kusenza. Muri kuda kuitedzera zvatiri kuda. Ndokukona ndokuita tusvinu. Dai atoramba akadaro, dai areka kugouraiwa newasvinu ava vanenge vachida kuti waite kupfumbisa muromo. America iri kuda ipapa kutovhiringana nonyika dzowaIjipita apo kare nonyika iyo Jordan kwaiti kuda kuwanyima mari kana wakareka kugotora vanhu vekuPalestine kuti vagare munyika mavo patinoenda kotora nyika yeGaza. Orere mhanduwe aidigwi. Rekai tione kuti waIjipita vanozvikona chiri zvokugara waribe iyo mari yavanopiwa noAmerica inoita kupopomedziwa kamhanduwe. Rekai tizvione kuti zvinoenda nopapi. Mukaatikidzwa kanyasi kwaipa paThailand yagotambira vanhu vanosvika 250 wari kubva kuMyanmar wanga wakabatiwa kuti vanhu vari kuita basa rokubira vanhu padande mutande. Rekai tichione kuti ichapera sei kwavari. Ipapo haiwa mabuja kwanyasi tagumira pano ndini wenyu mhanduwewo nhau.